Mungaideri. Airma ore. Kuti mungatida ini. Kuti? Yo mungatida. Kandirisi. Aiwa yakazara. Usaziva yenyine moto. Inawo. Andine. Siyafuna shit. This not rotan. Eu macho. Gubu. I'm Gabi. Oi. Battery hapo I'm Gabi. Makandi kuwadzisa nevanhu vakutoti vamugabe kwaizvadikwa sisi Kubarani mvura kati. Woma kuna mvura. Mba msipa mpisi woisi mazali. Kana mbulu kuna mvura itingi. Muso lingani sikile. Moroi. Nipo makati. Kuri nani? Who are you? Who are you? Helen, who are you? Oh, Juani we. How did she? Mike, what is the toilet? I couldn't wait. I couldn't wait. You will toilet. Only Toilet, I know, right? I know what Vakabvisa mudhudhu togara apa. Made? Kune mdoni? Dondirani. Murife? Dondirani. Kuchenere kuche. Ebo. Kwa munogoya makapfeka star white munokuseka. Ani kuregerere. Izvo ndizvo musamu. Sama yakupfeka star white. Ndira bidone. Murife? Nemba chatichakupa iwe. Aiwa uripo. Kana murife apa uri apa? Mwezi mumimba imwe yake doro nyatsomurika kuti hazvo kuti vaikona kugara zvakanaka. Ukati wo? Imwe irapa. Inobvisa mkuku. Chidai so? Mumhepo inobvisa. Unoona mboya munoona sisi kusati magara. Vari kuti masinge kupisa. Manje panapa pane vari sei? Hapana kuti sei. Padori boshe kudaro. Ansisi moroi. Sisi Melly moroi kani. Ansisi Melly makachena. Hey. Muchahwa here mukazi makachena mune muchagona here sisi? Ndichatogona. Kutojaira chigwere choda kurapiwa. Choda kurapiwa chigwere. Yapana pari nani pane mvuri panapa. Ebaba. Ndikuti ndingafane dehydration mapisira kuri kutaya. Kwakaipa. Atinga. Shuhwe. Alala. Kamni zvamurama mangu kusafu kamera pandiri mboisayo kamera kwamuri. Ani? Imi. Zvinomukora mangu kuti kamera pandiri ndindoda kubuda pakamera straight. Ndimi kamuna munaro degree. Isi munoti vazona mhini yangu yakafuya yakakwazi yakakura yakafungwa yakafungwa.
ndege yapinde uya ugare chero kumvuri kuti nacho Sheuta anesu ndoipi yako ndiri bho murise imi. Vamugabe murise. Bho zvekudaro. Aiwa takutsigai kwenyu kuno. Ndiri pamba ndingatoenda kubasa izvezvi zvinokunoindika rinojambira masosaidi nemarobhoti unongoerekana wapinda red robot alright ngoma mati alright usiku vatodzokera vakadzokera vandodzoka ringi vati ndodzoka musi Thursday masati kunza ndi Thursday womaza kuti Saturday na Friday vati vachadzoka Thursday pana magiri vaya vakadzoka vati vada kumborongedzera vanogaripi Quebec wo vakaenda nevamwe nosa vakazotonzvoka pamangwana voinda kuronga zvinhu vamwe vacho vachadzoka mangwana but vanodzoka mangwana Wednesday amene vachabudirira kana vachazoya vese kawani neThursday sai veni vasara nani izvezvi timbori nefriend yangu panapa nambuya vasha vari kukatoni mbuya vasha ndeyani mbuya vasha anditi makoti vemudzimai wagwinyika muroro mudzimai wako ndizvo ndimbuya vasha ndovaripo taingudai naona mukadzi wakudi vacho aiwa mukudi vacho hapana Taurisai. Volume iri pasi. Mukudi vacho hapana vari Brits but ivo vari munzira wo vakabva Brits vakabva Brits vakaenda saka urongwa hwacho hwamira sei pari zvinezviurongwa tangomirira chete kuti Friday unokusvika then tione kutakura bhodhi then tione kuenda kumusha nedzimwe hama dzacho dzichimborongedzerawo kumadzimba kwadzo then vozoya panapa then tozoona kusimuka saka havana chimwe chavakazombotaura ivo hama dzacho ndingati hangu kubva pamadays ayo kusvika pari nhasi hapana chimwe chavati vachinja hapana chimwe chavati vachinja asi vari kufonawo vanofona saka hembe vakadzi vangodzisati vadzirongedza dzangu daro hembe hadzisati dzarongedzwa dzichirimo vangosiya dzakadaro dzisati dzarongedzwa ende wawo kudzibatawo handisati ndadzibata right vasikana tadzoka kwatinashe mamuona mwana nhasi ari nani stereki anhasi atori nani stereki pane musiya uya musiya wanyazoona kuti mwana ari kudzungaira uzvo haachanzwisisi haasi kutomboziva zvisi zviri kuitika waitaura naye uramba akasitika ure kuzotaura naye kechi3 kuti asimudza zvaananiko zvino hanzi time heals everything zvinenge zviri nani saka ari kuti urongwa hwavo hwekuti avanosumuka neFriday vachienda kumba nebhodhi saka hanzi vana bhodhi vemusikana vemukadzi wake vaya vana baba vaya vana tsano iko zvinezvi vakambodzokera kuJoburg saka ndo kwavakaenda vachadzoka kune musi Thursday vachizoona kuti vorongedza votora bhodhi yemwana wavo kuti Friday vakwanisa kubuda vachienda kumusha plus paperwork inenge yapera handi saka ndoda kutenda vese vekuteke lot vakamiramira vekubasa kwacho vakakwanisa kubvisa mari yavo inoita 7,000 veteke lot yekuti vakwanise kubatsirawo tinashe padambudziko rakamowira tozotenda chechi yepostori ndekwani Johani Masowe chishanu vaipinda vakwanisa kubvisawo yanga richi close to 5,000 vakabvisawo 5,000 vari vechechi hanimaona vakabvisa 5,000 vo vari vanhu vechechi hanimaona saka mari sei ichibva itachi
12,000 handichika kuzoita 2000 yaibviswa chema panapa kuzoita marobhu masendi aibviswawo nevanhu chema yese handiti kuti svike pa14,000 handichika saka tinoti inini randichizivai dotcom rese because ari kuronga uyu akagara ana tinashe amwada tinashe from day one zvichiitika akagara angobatsira tinashe day one takangoti chingokontinya mberi ubatsire munhu wako kusvika pamagumo zvese ino ndiye ainda unaona baba vaya achidzoka information achidini saka I'm so disappointed kana chinzwa kuti kune rimwe team rinobva rakataura mwana uyu handinaunzwa nemwana ushu ini ndinonzwa zvino asi handida kunzwa nemwana ushu handiti pane munhu akatondiudza kuti SIS MELLY akatondimisa nemaudza mwana ya anonzi tinashete achizvirega ari kuzvinyanya akutomiramira achimirisika kunge hama yepo asina hama kwai yanga achironga hameno kwawainze kwainzi aitaugwa here vachimurongera dare vachita sei zvakaipa mufunge mwana ushu isusu chinyangwe nesu tisvike pano nhasi tizobvudhisaida kubatsira mwana uyu hatakatona zana hama yake makavaona ndisekuru edi number 2 animaona saka zvakati autowani vashoma kuwana kashoma kuwana munhu akafana nemwana uyu anosiya time yake vanhu vekutekeloti vanoshanda nekuzvishandira kwaunoita ndomatipiro waanoita mari akasiya nguva yake akatanga kutedzana nezvinhu izvi achifamba nazvo everyday achiita apendina chidini handika saka I'm so disappointed kune vanotaura vaya please dei muchimbosiya muone kuti zvinosvika kupi panguva dzakafana neidzidzi imbosiyai kuvhiringa vana hakuna ushamwari hwakadai uno ushamwari hwao unotodarika ushamwari hwamuvanhu vakuru mufunge he has been there saka inini aitondipa mafeedbacks kubva day one zvangu engondudza ndichingotenderera mberi ita zvakuita because tinashe wacho nawo naiye haanawo uyuwo wacho ari kutungamirawo achitodawo kunzwa mazano kwandiri kuti nei SIS MELLY saka todini apa ndoti apa madii kudai wadi wambodiscussa rina tinashe wacho like yatove family takadai yanga yatove iye uyu inini pano simba inini natinashe tiri 3 animaona hapana sekuru amakangoona kuti hapana zvingafunziwa paya animaona kusvika patasvika nhasi saka abva aunganidza mari akati SIS MELLY taunganidza indoita sei ndikati ndinobhadhira funeral pala mari handika saka akabva aenda ndokanobhadhira ndizvo taura kuvanhu vako tikonfeme vanhu zvibude pachena todwana sara chikuvhiringa mangwana tira sina basa ndingati ndizvozvo zviri kutaurwa naSIS MELLY mari payakazoungana nezviro ndo pandakazoenda ndikanoideposit 14,000 saka according to information musi wakashaika mufiti sataziva kuti vana baba vachazodecida chii concerning nestory yeumwe wedu vana baba vakazongoona kuti zviri nani vanoviga mwana kwavo saka driver akanga at distance in between kwakuri kumukadzi nekwana tinashe kumberi kana tichikakuleta distance katichibva kunoku asi kwemukadzi kwekuri padhuze pichana saka akanga ati kana kuri kwemukadzi 15.5 asi kana kuri kumurume inenge iri 16.5 saka which means kuti mudzimai akuenda anochengetwa kumusha kwavo saka pa 15.5 takakwanisa kuti mari ikwane 14 pakasara 1.5 ndo mari yakasara saka wo vana baba vakanga vati kana paine mari yazoshota mozotudzawo mari inenge yashota then tozowedzera kupfuurira ipapo kuti basa rienderere kumberi saka ndingati ndo nyaya iripo zvayo right handiti mazvinzwa saka ndo nyaya iripo saka isusu right now andi ava mati ndiambuya hama yekumukadzi mbuya taitaura yanesiro ye saka apa imimi guys tikutaurira pasi takuita makuva kusisitiri kwama yemurume guys tiri hama yatinashe handitiri hama yatinashe saka tisi kuda kuti avari mumba vawenyaya dzedu because makazviona zvakaitika last time paya guys vama vari kutoda kuti mari iri yese vaitosekerera vaona tichisvika pakati vasvika ndivapa vakatsvukira vanenge vada kuti mari yese yabviswa panapa vanochaija mwana uyu kumusha handiti ndiyo musati kana vachiti vanzi dhani vakatoda kuti titore hembe toda mari yeroora handiti saka tikataurisa vakawa kuti uyu mwana uyu tamupa mari anotoregwa yose akasara asina kana sendi rekudzokesa remember mwana achida kudzoka mwana uyu achida kuti azotangawo life semunhu anga asingashandi achida kutanga life yakewo kuti akwanise kuita mwedzi wese achienda kubasa kutekeloti achiitawo zvinhu zvake handitira plus imwewo zvakwaari kuti uchinobvisa iwewo handichakataurira ndinenge uripo nokuti zviri panapa guys mwana uyu takutomutungamirira ini nasimba iye pachake hapana ndikunyepa tinashe hapasina mumwe munhu anokwanisa kuti amirire mwana kuti adai saka ndakakuti uyu simba uyu aindewo kuZimbabwe kuchaindiwa nevamwe apindewo mumota ende kuZimbabwe naivo sekuru vacho sekuru tiri kuvadira kuti vanotsvaga baba vemwana pane ufuchi pane munhu ari kuda zita racho nokuti kune vakwari ucha vanditsvaga vandivinga vari kuti vari kuda zita ramai vako ndiwane kufambira nyaya idzi saka uzondipa zita ramai vako nokuti vari vekwenyu kokuku kwamutari saidi
mutaroko but havasiveiko vakangozogarira ikoko vatitipei zita saka panodiwa zita ramai vako kuti vagone kufambira nyaya dzacho. Saka sekuru ndo patatangoti ngavaindire kuti vagone kumutadza mwana uyu papurasi paya pavari kuti pakasangana pakasaka mumba mune hama dzemukadzi munhu asingadi kudziwe nyaya dzekudi pano hani muri kunzwa. Saka isusu pana pamari yataunganidza isusu madhairisi mari yedu its 19,800 ndo mari yatinayo 19,800. Saka pa 19,800 apa vana baba kutongoti kukofini kutori kavhati kubhodhi kwakavhati. Saka uyu mwana uchanoroora apa osarava neimwe kuroora munhu apedzi kurogwa zviwa tinashe ukanobisavo 10,000 wosara ne9,800 handiti wozowana kudzoka handiti wawana kudzoka wozowana kutanga nekuti uchadzoka nebhodha jamba kaiwe wabhodha nejobhodha jamba kokumuchiwanda pinda uchada notsvaka ibaba wozodzoka kunokuda kutanga kuti uite mwedzi wese uchiwana kusha. Saka iyi usashandisa mari ndeyako handiti wobata ndo tiketi rako rekuti vaende nehembe shuwa ndo tiketi rako rekuti vaende nehembe iroyo. Saka tauda kuverenga mari tipa mwana uyu mwana sinakatasa kamera ngaishiti atinogona kuverenga ichuchuchuchuka. $19,900. $19,000 guys. Saka ndio mari partly mari yakatumira kubva kuvanhu yakanga yaunganidzwa kuuk yakabviswa kune timu SA handika nese ndiyo mari yemwana uyu yatamupa. Saka unovika mari pamuntu uchanovika mari. Saka ndoda kuti utendewo vanhu vari pano timu redu iri rinove rakaunganidza masendi noti kuti vanayo aivo nekuda kuti nyaya yako yakarwadza plus ndakangotaura kubati wangati mwana uyu afamba namwari kuzi papane makesi matachesha but mamwe side said just like no amene kuti sei ndo kutsira nekesi yake. Saka sei kamera mimi atende kuva makadimuri eZimbabwe ndofunga nyaya iripo ndo yamama muchiziva kana kuti yamakambonzwa kana kuti iriko muzuva ranhasi haisati zvayo yapera. Asi I think chatoda kutenda muri Zimbabwe ndoda kutenda nerubetsero rwenyu vayakamira neni kubva pakutanga kusvika pari nhasi nevachamira neni kubva futi pari nhasi kusvika pakupedzisira. Ndoda kutenda ini mari yamandipa mari yekuti ndibetsereke. Ndichinoendawo kumusha ndichinochengeta mudzimai wangu kumba kwavo. Ndicho ngati ndo zvandoda kutenda muri yeZimbabwe ngati mari yandawana yakwana kuita iyo 19,800. Ndoda kutenda izvozvo muri yeZimbabwe nerubetsero rwenyu. Umwe naumwe ane padiki paatapudza ipapo mwari vawedzere
zvione kupfuurira mberi. Ndikatendera kutenda impress. Ya, inini ndinoda kutsikira mashoko ari kutaurwa naTinashi. Ndichiti handasina kuzvitarisira mhuri yeZimbabwe. Ndingati sekutaura pandakamboita kuna SIMELLY ichitotiwo ndaivatsvaka singaiti. Asi zvanhasi is confirmed. Kuona ukaitawo problem unosisa zviri kuti vanogona kuti vanopedza maproblems ako ese handitika. But munhu anenge akatomuona Mwari kuti azviite. Saka onda ichimbokumbira kuti kwatiri tigere kana pakatanga program yavanenge vaida kuita ngatingoisaiwo prayer Mwari atungamire pazvese zvinenge zvichida kuitika. Nekuti munhu anenge achikwanisa kuti atore nguva yake achikukumbirewo kunemi munenge muchisapota. Tinokutendai zvisingaiti mhuri yeZimbabwe tichiti Mwari akuwedzerei pamunenge matapudza. Mwari akuropafadzei nechido chenyu chekubatsirana pamunenge muchiita naSIMELLY. Uye handina mashoko akawanda ekutaura asi tangova nemufaro tichiti Mwari ngaapfudze mberi program ifambe zvakanaka. Saka sekutaura kwamboitwa naSIMELLY handisati ndava nedecision. Asi but nenyaya iripo tichatongozvisunda titongoenda kuZimbabwe tichiperekedza kuti Tinashe nyaya dzacho tinodzipedza. Saka ndinodawo kutenda ndichiti Mari taiona maita basa chaizvo. Tinotenda tichiti Mwari akukomborei nezvamatiitira. zvanzi nemadiaries. Tinashe ngatenge motorbike please uroyere basa mberi. Diaries ndozvaitaura vamwe vato vamugabenga vachengete mari. Aiwa, haisi nguva yekutenga motorbike iko zvino because ane hembe dzemudzimai wake dzakazara muboma dzakataurwa nehama kunzi hatitori hembe kusvikira aroora. Saka pachindau chavo ndofunga makanzwa program yechindau yatakata nemudhara uyang'anga yekwamutare yekuchipingi yandakanotsvaga kuti ndiyazonzisati culture yavo inofamba sei. Makanzwa achitaura kuti hanzi chituna chitori nani kuramurwa pane hembe. Ndizvo hanzi chituna chitori nani kuramurwa pane hembe. Hembe dzitori wese kozi izvo zviri kuti adzibata achapfuudza kwai dzinenge dzakuisvina. Amen. Pane program taita mumudhara nganga achitsanangura. Saka tradition yavo yakasiyana nematradition edu guys. Regai mwana uyu zvakutotaura kununha rori haapedzi kurogwa. Handika achazvitodzana kuti vana baba ini ndakazongoguma kuti ndikasarawo ndikawana 10,000 kuti ndikufanira kupai mutakure hembe dzemwana wenyu kuti vainde nadzo. Vanoita zvanda nehembe imwe ndisainisirei pasi chazouya nayo zvokuzogumuwo zvakadaro. Antimaona nokuti kuti ati kwayaita zvebhasikoro iko zvino kana muchida mutengera bhasikoro regai ainde kuZimbabwe adzoke dambudziko rarinaro dambudziko remudzimai wake handi kuti avigwe. Kana azodzoka kana uchida mutengera bhasikoro aiwa you are free kutsvaga bhasikoro pamaauction kana pamamarketplace apa momutengera bhasikoro rakanangana naye. Zvaiko zvino mari iyi ndeyerufu ndeyekuti zvisamuomere. Antimaona life yake mwana idzoke in shape. Saka zvebhasikoro ngatimbomirai ngaaende anobhadhara achengete mukadzi wake. And saka guys it's sorted. Kuchitunha kuri kwakabhadharwa kumari yababa pasaiyana baba nababa tave nayo. Saka tave neconfirmation yekuti hembe dzakuchinda kuZimbabwe hapachisina wachasiyira hembe dzaida kusiya pano vakuchinda. Ipapa ndichiri pakutaura kudai ndiri disappointed. Regai nditaure ndichiti vagari vemuRustenburg zvikuru sei madzimai emuRustenburg kunana Norituko, please kana muchinda kunobata mariro kunei kwafiwa fambirai chimwisa driver wegonyeti kasa driver weambulance. Siyanai nezvokutsvaga kuti kana masvika pamariro pamuri kuenda kunobata maoko kana kuti kunobisa chema yenyu motanga kuda kutsvaga nyaya dzisinei nemi. Pana namai vakasvika panapa vanonzi kwai hameno zvanga zvaitika zvemagurupu anzi vangu vavhura here magurupu avo emuRustenburg. Ini ndotofonerwa neumwe munhu ndoti kwai kune gurupu rafugwa kwamuri kutaurwa. Ndikati ini kugurupu ina handiti zvemagurupu ini eWhatsApp ndemagurupu handinawo ndeidiaries gurupu rei kwai kune mari kwai SISMELLY vakolekta mari. Ini vanhu ava ndisati vataura nini havandizivi kwangovhugwa gurupu. Ini vanhu ava nditovazivi vakavhura gurupu iri. Ndikati inini vaudze kuti kanzi ngavasataura zita rangu ikoko nokuti ina handiti zvemagurupu. Ndobva yanodzokera wakanoisa message yekuti kwai musati SISMELLY zitaura zita rangu remagurupu kwai ndakachizopedziwa kuya zvikadzei vanga vachiti kuda vakadzei kwai vakazosumuka here vakazonanga pano vananga pano apa kuda vakaya nechema yavo. Ndizvo vakaya nechema harina kuya nechinhu kusaka panguva vavingei ndisati makatarisa muripo baba madzimai mama vingei kwai vakachisumuka enda totoda vakaya nechema
kwai vakachiuya pano kwai vaya pano vakati nekuti inini pakandibvunza ndakamati aiwa isusu kusati kwedu we are sorted tandiri kuziva kuti we are now sorted but chema hairambidzi kubvisa chema yagara inongobviswa handika but iye zvikuru yakanga ichitaugwa isu mari yacho taanayo tiripo taiziva kuti mari dzedu dzakamira sei handiti kwai vasvika pano vakubvunza kuti kuvaya nonzi SIS-MELLY vakauya pano saka vakabvisa mari saka vakatichi vakutsvaga vakutobvunza nezvangu kune munhu ari kuchema ini handivazivi handitika vanongo vanhu vanodari chingoona zvindika padairis apa I was so disappointed ndikabatikana zvisingaiti mufungi uyowo mwana ari kuchema asi kuziva kari kupinda kuti isati sikuziva chinhu hapana chatambotaudzwa like zvakuita kunge esifu ndakauya panapa inini ndikatonyepa zvandakaita zvese kuti tichazodzoka regai tipotsvaga mari nokuti uyo ari kupindira kanga sata ini ndaikomingeta neuyu simba uyo haana chari kuziva kari kuchema tingamuremedzi nemitoro yezvinhu zvatiri kuronga kuseri uko iye asina chaanoziva ndikutaura nasimba ndiye aiziva zvese vakadzivai vauya panapa ndotozoudzwa nyaya yakunzi kune vakadzi ndikati ndipei phone number yavo kwakuchivafonera saka ndinangoti nditaura kuti vedu madzimai vekurustenburg please handinawo ndakanokera kumba kwake kuti nhai vedu ndipeiwo mari yecheme kuzinavheo muno murustenburg indoita zvinhu zvangu nevanhu vangu nemadhiaries angu toita zvinhu zvedu nemadhiaries enyu zvemurustenburg izvo ndezvenyu zvokuti mabvisa chema kana kuti madi kuinga makauya makachidi kubvisa mari yacho yamama zvamama svika panzvimbo ani manga mafambira panzvimbo kuzobata maoko makadi uchisiya chema. It's so wrong kuti mufambe mchida kutapa vanhu nekutaura mastai vanhu vamusingazivi nekuda kusvika panzvimbo kuti mufambira ichingana kwafiwa ende munobata maoko handika ubve kana uchida kuziva kuti zvedhiaries zviri kufamba sei you come and ask me. You don't speculate. You come and ask me because inini neti admin team yangu inenge ichitoziva zviri kuitika team redu global uko WhatsApp ranga ichitoziva zviri kuitika because ndokunotangira nyaya idzi vanenge ichitoziva zvese iwe ndiwo nenge usingazivi zviri kuitika saka usiga kufamba uchipinda madzimai muchitsvaga makuhwa ndizvo zvinoita kuti next time vanhu vasabatsigwe mukandivinga ndinoramba kuya mudhuze because noti takamboita kuti muchaziva kesi yemagafa aya maiziva kesi yemagafa aya ukoko yakanga yopindirwa magafa aya kuti tasokuti hameno hanimaona saka vanhu vemurustenburg madzimai mamwe kwete vese vamwe mune problem please ini leave my name out of your mouth hanhu mumbondioni kudzimba dzenyu you don't know me hamumbondizivi mboziva kundiona pakamera murustenburg I live a very private life siyana ine kudaro kufamba nemastei vanhu tichiza zvataita isusu ndati ndipadaridze ipapo pano pala ndo ndakataura ndichai address apa live chete nyaya handisi kuzoirega because it's wrong kuti munhu anongofamba kubva kuuya kutsvaga kuti SIS-MELLY vakaonekwa vari pano saka zvakazofamba sei saka ndivakudza nyika yese kuti isu zvinhu zvedu zviri zvinongotuka pamhepo ipapapa zvakatoita ipapapa munhu isi achiona sezviti ushoushowa kuzvivindi vanhu vanozviwana uzviwotepi zvokunisana nemunhu ari kufigwa ari kuchema kuuya kobvunza mubvunzo isina kana nebasa rese iyoyo yakadaro diaries ane zvaari kutaura zvanzi SIS-MELLY pane 3 zvavataura zvanzi 5k inokwana kuroora imwe yosara then chimwe chechi2 zvanzi madima achengeta yebhazi kuti ramozomusendera akudzoka chechi3 zvanzi for now madima adzokera nemari mozomupa musi warenda zvanzi because live pane vari kutoona ende vachaida mari vachagona kuvhurumudza pana that is true. It's not safe kuti mari isare pana even zvafana pamari yataicollecta yatakazonodeposit yekupari takaona kuti uye nemari iyo tizoita nichisarenda kwaari it was not safe because panzvimbo pari kuya vanhu vakawanda vamwe vanenge vaida kusvika vaida kunzwa information vamwe vari kutoona life saka zvavari kutaura zveshuwa that is very true mari haisifunga kuti igare pano because this money is too much kuti aihandle iri panapa even nini mari yandanga ndinayo chefeneral yandakazonodeposit I was not feeling comfortable nayo mumba zvekuti zuva ranai ndinai ndakatomboda unoisa maaccount mangu kuti pateta kuda kuibhadhira ndobva ndaitransfer saka definitely ndabva nangoti chiregai ndichingopuwa account yekufuneral pala nongodeposit but to be honest kugara nemari mumba muno muSouth Africa is not safe because tiri pano takadai I can't trust even vanhu vese vari pano takadai ndokuna ndaitora ndiri inini andikandoenda nayo ndozona ndateererwa obvious pane munhu anenge abuditsa information saka I think that is very wise kuti sisi ngavadzokere nemari because hazvaimborema kuti sisi pavanenge vari musi wateta vafonera vakati havakwanisi kusvika pano ineni hamupfurei kuti sisi vandifonera kuti simba mhanya pano tori mandiri pakati ndodhiraivha bike raundi kamhanya saka that is very true. Alright, my diaries, thank you detective aya thank you nasina kuzvifunga along those lines nasina kuzvifunga saka giri back chibanzi giri back saka mari yadzoka 19.8 andipisa unye saka mari yadzoka guys ndozomupa mari wanoita amene tinachinzi mari yebhasi isare tikusendere wakudzoka kuti unozviona sei
ndizvozvo. Hanzi mukomana ngatore passport re 3 days, hanzi 120 asaita border jump. Une ningirikiri nechitupa zvese right 120 saka right saka noti inotodhura akaita bude jambe ndodhura saka iwewe uchisvika panongopedza zvinhu zvenyuzvi the following day usatotanga kutsvaga nababa wako wotanga wamhanya kupassport woapply uchimirira uchifana kutsvaga baba wako iyo ichibuda 3 days itwagwa 120 hai 123 days inema haisi 150 haisi 320 yakachipa kuma 120 ye 3 days. Oh, hanzi ndipewo namba dzasimba dokumupa drink ye 200. dadzira namba dzavo 084 saka iwono saka iwe apa iwe inini kana kunda kuramba kunongondisira iwe takura ye passport 685. please ushikotore passport udzokewa kanutadze passport ndoona kuti kune vamwe vatofodza kutengera chipassport saka be honest manangu honest toshanda ne honest ehe kana wasvika ushikotore passport udzoke unozoti ndakatora passport mama yakabuda saka ndakuya neuku zvanzi 120 ndeye 1 week ndazvitaura ivi but still haina kuipa 1 week nokuti anenge achitsvaka baba wake haina kuipa 1 week kana ichizobuda. Ndekupi kudhuze manje kana muri kwenyu naifeniasi kunotora passport? Pamtara nditi inobuda saka nda pamtara kwacho kunotora passport pasisi unyimona nyaya ndautsigira point yataura inyaya yemari yebhasi. Muri kuona munhu akaenda kumba sisi ndikumaiwa ndikusara naye kuZimbabwe ka handosara naye ndokutumirai mari unoenda nayo kaishandisa ndokutumirai pamukuru makudzoka inini hangu amusafe inini passport yangu ndinayo passport yangu iri valid ndachitori kumba last month saka inini hangu amusafe zvokuti pakuenda nekudzoka nongoenda namusiya ndikadzoka naye saka handina problem in terms of transport ipapo ndiri covered. aiwa anosvika achitora saka nyaya manga muchitaurawo apa paii ndechokwadi kuti sisingavasari nemari yebhasi kuti vati mari yanenge abva naye pano nyangwe kanzi yapera anoziva kuti mari yebhasi yekudzokera kuno kubasa anayo saka ipapo it's a good point yamataura. saka covered confirmed saka zvase kuri kuti vaendeka handitongotendawo dzamwe dzasara medini kana vazouya hativatembi nyangwe nandisi kuvatemba hangu kana vazouya kana vasina kuya stew makapiwa plus andika plus makuriziva ndikwasokira baba iwo ndokwasovafanira teve chitsanangura tinyera maboko plus vapane vatouya vekwari kuchavacho vari kuti vari kunyorositera mai vake ndamuudza kuti vakambire nyaya dzacho vari ikoko kwenyu saka tutoona ipapo imari yacho ndosara nayo muzo pandouya muchinda wonduza tochimuda ndisare nemari ndosara nayo basi imwe yecho ndokupai kuti mwana kufamba saka ndatokunzwa kana vachimutongawo nekuti ndakaona ndakabomuudza kuti mari ichienda imwe inofanira kufamba nauya imwe inokwanisa kufamba but I don't think it's a good idea kuti utaura nevari kuno kumari yavo inayo uyu anotaura simba ndaigaye kuti vanhu vanokutora hembe masvika kumba ndopaunozotaura izvozvo vari kumba they respect chishomo chainacho havana basa nemari as long iwo waratidza submission yekubvuma kuti une mhosva ine ndo zvandakabata havarambi mari. According to information yekutaura mukoma nditi vari right because ava madha vari kuambuya nditi pandachitaura navo vachitaura kuti vanhu vakawandisa anditi vari kumusha ndokuchanopedzera nyaya dzese saka kuno hapana kana this information yemari aifanira kana kutaurwa kuti pabuda mari hembe ngadzingotakurwa dzoenda sisi muona mari yakawandisa sizvekuti vana baba zvavari kuda andika we have to make sure kuti ikoko vana baba vacho zvofanga kutopera ipapapa sisi pamari yachasara nayo amabhiza epassport mabhiza etransport yasara iyo abhiza yake transport yachazofamba ita maapinda nekuda kunotsvaga vana baba we have to make sure kuti zvinhu zvako zvapera ipapo nechikuru zvazokanga vamusiro wechikafu achidzoka nekuti achidzoka ndakuona pekutangira I'm sure kuti tinachanga ine something in his pocket. I'm sure so. Saka I'm sure kuti pamari iyoyo iweyo chirega kubata mari iyoyo kana wangu kaibvisa mukadhi it's better usiye wailoti mukadhi
wosiya kadhi rako kuno kana kungobuda naro kuti paunenge wakudzoka wamurodhi nogona kuda something chekuzodini chekuzodya mari yapere pakumusha basi pakudzoka kubasa kwedu unozvidirira petrol unoda kutenga data saka uzvoida kuti usazosvika uchizvistraina zvandikureva kuti akwanise kushandawo iye unotanga tozowana mari end of kana atozodzoka atozoshanda yerenti nechichi saka mafriday imi mutechikommunicata iwe kana muchisimuka friday yacho mundiudza kuti nguvai ini tisina bamini touyawo pano friday iyoyo todi tomirirawo kuti musimuke tiripo tobva taine mari yacho tokupuchidzai pasaiti muchichengetai mari pane munhu andisendera message panapa angoti simba nati makadinya thanks for a great job dear Esther ukaenda kuzimu unondibata aiwa ndedzenyizezemura madhayari zanenge achitauri chatu kwauri saunozongotaura navo kuseri saka guys handisi pane chine chimwe here pachine chimwe chamungada kuti muadresana kudii chiripo here chimwe nemadhayaris zvichatasiyirira because toonesana kapava singe zvenyaya dzemari dzatokuda sitatombosvunga nyaya dzekuroora pasi kuti vari kufunga kuti zvitwisei vatike muadvice kuroora munhu pamari yacho vari kufunga kuti aiwa ikuroora tatoita kuti hembe dzindi iwona zvinoitika uko kumberi kwamuri kuenda ndireka uye haasi kunoroora waiziva kudai anga akamboisa tsvakirai kuno ndo paisvikisa achinororwa but because uyu haana kubvira amboroora kana chichi kwanga kurungo like kuba kwakaita anosvika achiripiswa chete kunozi kuripa mhosva chete waiziva so the little chainacho iwewe ukangosvika ukapfuma ndakaita mhosva iye mwana akafira ari mumaoko mangu isubmita nditika vanongopinza ndiri mari yakati kana achiripiswa handiti ndiri mundau vangu vamandawa panyaya dzokuripiswa ndizika anoripiswa kuti chitunha chivivi kana takuenda panyaya dzehembe ka panenge pakudiwa roora kuti hembe dzikashirwa uri kumanzwisisa ndoiziya skiri uzona kana achiripa ndizika chiri chinoripiwa kuti vagamuchire chitunha kupinda pamba chaipo chaipo ndo chiri chaanoripa ichocho vapedza kuchengeta ndizika uyu vaanoisa information yekuti hembe dzake idzi ndoita sei nadzo vanenge vakudza kuti kwangu kune mari yoinaye papa ndo iyi unongosubmit ukanoita kuti mukwanisa kupinda mumusha 2000 po then yozoti chichi woti 5000 erora havatombozvibvunzizve chivanoda chete ndechekuti iwo ungosubmita uite hambo ungobvuma nyaya yako chete zvemari ka havazvikoshesi vanokoshesa humbleness yako nekubvuma kuti he ndiri wrong ozi ndinozotanga kuda kusimudza voice kuti angorwara inini zvangu mukoma like since the first day even musati masvika panapa makabvunza I think vanhu vandipokorera andikazi I committed kuti inini even akazonza anda kuperekedzwa then ndinokwanisa kumuita sezvangu kumuperekedza handina basa nezvakawanda all what we need ndezvekuti asasiyirwa zvinhu mumaoko make izvo ndo zvandaingo even sisi pawakaenda ndo zvandakakumbirisa kuti sisi kana dai papawanikwa mari asasiyirwa hembe mumaoko make because anenge asiyirwa munyama wokuti muupenyu hazvigoni kufamba zvakanaka saka even now amukomiti kuti tikumbirewo maadvice kwamunhu kuti patinosvikawo ikoko kutongozvideredza sezvatakatongozviita kubva musi wekutanga tichikumbira vana baba saka we are trusting kuti Mwari achangotitungamirira uye chiro zvikanzi patauro mashoko anorema sei toziva kuti Mwari akatogara apedza situation isati asvikako saka tongotenda kuti ivo Mwari ngavangotaura ivo isusu tisati tataura kuti patinozotaura zvine zvagara zvakatodaiwa kudhara nyaya dzemukomana akanzi aripiswe dzigare dzatoperera ipapo kana ukama uchitotanga kuvakwa from that time utotanga kuvakwa kubva panguva iyo zvichitoenda kumberi ndo zvandiri kufunga kuti tinganosvikawo tikanoitawo ikoko saka we are committed kuti ndinokwanisa kumuperekedza sezvamambonzwa SIS MELLY vachitaura kuti mashandiro edu isusu unobhadharwa zvawashanda saka inini zvekuti ndimboti zvebasa kandoziva kuti Mwari ane zvakawanda zvakatirongera kumberi zvinodarika izvizvi saka ndoda kuperekedza umwe wangu tosvika topedza nyaya dzese todzoka nyaya dzapera
kuti adasasara ine munyama mulife make. Yeah. Saka madairies Mwari ngaakuwedzere zvitapu mandichichidzira singaiti. Aiwa ndandiripo zvangu asika munoziva kana zvinhu zvakuitika zviri pauri. So wangofollowa singazivi kuti ungoona gwanenyaya. Ayo paunochifollowa pane zvaunenge uchidzidzawo kwete mamwe situation uchitochiona unenge uchitoti Mwari dai mapindira but kana zvakuitika zviri pamuri so unoziona kuti this is life ndo zviri. Utendo mudhairi pane mudhairi akusendera 300. Yeah, that is true. Ndandambozo chakutaura kuti zveshuwa pane yandaona inge kanzi rumbidzai. Chikutendawo. Maita basa zvenyuwa, maita basa chaizvo ndokutenda ichiti Mwari awedzere pamatapudza. Aiwa ndinotenda chaizvo ndaiona pane umwe futi asenda 200. Inga watochipura. Ndinokutenda ichiti maita basa yenyuwa. Ndatochipura mwana wewe. Ndokutendai madairies, thank you for thinking about him as well kuti munhu asiya basa rake achitenderera achitawo zvaari kuita zvibatsira shamwari yake. Pasina muripo pasina chi. Thank you guys nekumuranga chete madairies adibachire icho zvari ndoka inosvika aichitoziva kuti ndoka ichasvika because vanofunga zviri ahead. Vanofunga zviri ahead. So thank you guys. Vanofambira saka tinofara tinotenda nekuna kuti at least pane chinhu chiri naiye yasununguka akuziva kuti zvinhu zvangu kwanzi pane every situation inoitika there's a lesson to be learned and there's a blessing in disguise. Saka ipapa pane blessing rabuda iri one passport yanga asingafungi kuti achanotora abva uya nepassport yake obva itapo 2 adamutengera pasiporo uya chirega adzoka radzoka uramba wakatsikana nenyaya yepasiporo akona kuzora panapo obva ogumira panapo uramba wakatsikana nenyaya yepasiporo achidzoka azvishandire kwete kuti abhadhare hengu kutengera pasiporo atange life yake mwana weinheri vatakatomutarisa mai vakazomufonera havana asi mai yako anoshuvira chete mai yavanotosvura chete kana zvimbofuna tipa kuti unoshandisei kana sii zvavo hey unoona torionerera mwana uya sitorinawo mai ko havana mbozofona kwapa kwangofona wakati tazviwa achivaudza ndevangove first vanazombofoneri achitaura chibvunza kusaka wazodii saka zviri kudii ndifunga vakadohlawasa havana havauza kuti maangels akatomuchengetedza umwana uyu ko idzo nyaya dzemwana uyu dzambofambika ashakua pane kwambira nyaya dzacho kuti chingave chii chavo because hazvisine muzvo anozofamba vakumusha wafamba vakumusha asi imi mandau chii chakaitika imi ngati ndau mimi ichitoziva pachiruzii kuti chii chakaitika hati because hazvisine chero kuchinza ubhirivhi mushonga panyaya iyi hai pane zvakaitika pane zvakaitika chii chingangove chakaitika iyo minungu yakabhora yamunhu mafira uchasiri kuti imi kuti pakabvagwa hana kurwa nezvidhoma hana kubva nezvidhoma zimbabwe pakabva pakaitika godo paya mukada kuchitarisa igodo iriposi tikada kutarisa mulife hapana sisi munhu anombofarira kuti umwe munhu avake imba wezi nemuvha rakaitwa nemwana kuti munhu unobva kuzimbabwe uya kuno wosvika kutoita mimba futi wasvika pamurume watovaka imba aiwa zvakana vari vemhepo vanenge vachitoonera kutoti zvaapapi madii muchasvika rini munguvai chii chaitika zvosisi makada kufamba ubva panapo kuenda kuzimbabwe iri kwamobva iko vanenge vatoziva kuti nhasi ari kubuda makutya akana iye ndovati hayi vakatonditadza akana ndiasvi akana unozesa mutime kugara so uchita semurungu tina chanobata mara nokuvhikirira so unoti hatizamiwi tinotozamiwa mumafamily mo asi zvino tozongoramba zvitobackfire zvanzi nalucinda SIS MELLY I'm pledging 800 rands for Simba kana vadzoka kumusha is really a true definition of a good friend. Thank you Lucinda kana ichinge yasvika thank you also ndudza kana uchinge watumira thank you at least anowana pekutenga kubhadharawo rent nekudedi sikana vatsudzoka semunhu anoshandira nei madhairies kweni ndoshandira muzvizivi murungo ndijamba one kana kuneiba kuti mae baba vakabata foni kana siveli ndaimotenga cold drink taisa mari saka isa hatiidiwo mari yamurungu kwa vamwe hatiidiwo ava havaidiwo vagere apa
toda wadrink waudziyewo nawe mune mangodzimana zvaanotoda ndikuda strawberry daikwiri guys strawberry daikwiri zokutenda vanhu vamwavo zvakaipa pane zvakaitika tichazviwe chiri kuti chiti unozozviwe hapana kamuchazviwe hachazombokudzai kuti akaroa vane vachimboisa mashopu kuti hai wasvika kumushano vanozomudza kuti akauraiwa chinenge zvanomudza kuti anenge akaurawa kana iwo kana vamugamushira hamataudza kutoziva akauraiwa tomboti haiwa pachindau muona pachindau handiti kana iwo vachiziva kuti ndezvepaoxide kwavo handiti kana paanosvika nditi vangapedza mapurogiramu ese kuti apera handiti kana vasina zvavataura kuna uyu kakuti nemukwacha ngatimbofambaka pachindau chaipo chaipoka uyu anotenderwa kutovaudza kuti aiwa ine hana vabainini handina kuona zvakanaka pane zvakaitika ndokumbira kuti timbofamba nazvo because ivo vanogona kunyararaka because vanenge vachiziva iri kuitika vanogona kungonyarara kana zviri zvekwavo vana vangoti aiwa but aiwa kusiyana nazvoka unge kuti munenge maona kuti vamugamuchira kana vamupisa nditi maripa handiti kana ndimomene munenge maripaka idzimise maafree handiti maafree kutaura nditi tongata vana vavo tongata kushana navo sevana vavo togona kuvaudzawo zvekuita kuti isusu mukadzi wedu akaenda but mendero akaita isika takatishamisikawo nazvo tongokumbira kuti tingofambawo ne2 minutes tobva kuti chii chakauraya inogona kutibatsira because mweya iyoyo unogona kudai pana uri pana tinasha hatizivi zvinoita kuti mweya unobata kumatasha asina kukamama ndizvii zvakaitwa nevanhu vekuridzosvo vanoita kuhama dzavo kurudzi uyu urudzi runo hauna kukama but muona kuti apa panenge vachitopinda varoika saka varoi ava mufika unenge akuguma vese kushandiswa kana kudii saka unogona kushandiswa ngevekwake vandika vachimudzosa kwandiri handiri bcause iye haana chaanenge achakwanisa kuramba ndizvo anogona kuramba but hazvisikiki kuti arambe ipapo anogona kuzoramba kwakumberi but tinashe manjeka anogona kusvika kunoku kusouth africa kuno uda kuti aendese kubasa kwake ozayo basa sachadzoka kubasa zvichaiti even indonamata risisani but pana sisi vangu inini vanogona chechekosto vakaudzwa nzi vakuima kuda kudziswa kumusha ndakazoita vamwe vanhu vavo vandakaenda kumusha noti ndindege mwana mukomana namba kwedu plus vabereki vese vakadii vakafa saka ndakatozoudzwa kunzi aiwa nyekudzi magadziro hazvina kunyanya kuipa kunzi kudzosa munhu musha anenge achita kuti mweya wake usaramba uchibvuma kudini kushandiswa uzorori nevememhuri because kana munhu akangofa pakamusiya zvinodhipenda nekuti iyewo airarama sei mukurarama kwake kana anga ari munhu aifarira zvechivanhu makangomusiya manje hazvinonesa kuti kudzosa munhu makafa musha ndototaka the beginning of the problems kudzosa the ghost musha thanks my diaries thank for zvanhasi tomirira pano tokubatai kumberi handida tiri muchilive chatiri kumhanyira kundoita thank you